zvedanso hana kwanosvika nazvo danso ndeyevaridzi vese munotenge chiseka zvetichinzwanzi wiki akunda ndingi binman muteerei binman kumusha kwake kana munoda kuti muone kuti akaita sebinman ndo varidzi vedanso saka kana muchitaura kuti wiki akunda binman muri kutaurei ijoko kaiya muri kuita ijoko because kune vamwe vasati vatombozikanwa vanoirova iyo danso iye ikoko kujamaica ikoko zviri serious saka ngatiregei kutora zvimwe zvinhu zvevamwe tichizviita zvedu ndo zvatava tichitaura zviya zviya kuti tinosiya culture yedu toteedzana nezvinhu zvisina nebasa rose rakaitwa naOiva kuti ndinonzwa kuti Oiva akataura naye wevibes dzake akamutaurira akati siyana nezvedanso ita zvinhu zvinokuita kuti uzikanwe. Oiva akatomutaurira chinhingi zvinhu zvinoita anzi akasiya gwara rayo izvi zvanadanso akuteedza zvakataurirwa naOiva, which is very good. Ngaarambe akadaro asiyane nezvimwe zvese zvaangoramba akateera gwara iroro. Kana sisa vakauya ndakavataurira ndikati kuimba hakuna basa kuti hanzi chichi kana